Even mataviri zviri sei simpiwe chariro amen rufara kana ndisina kuzvokuita ndakamirira vanhu vari kuita zvinhu zvavo ndoita zvangu life takamira idi paofisi yepolokwana apa vachiita zvavari kuita takamirira kuenda kujoburg takaenda guys imboyai pano yes Stacy zviri sei how is it going Stacy zviri kufamba here kumadhiri kuya zviri kufamba sei guys maswera sei paita nyaya yaona manhamba ende vanhu vepano bodo zvokwadi makafanana zvinhu zvine musoro tashara nyaya yekufa umu vanhu kushayikwa titaura nyaya dzemakuwa idzi boom makuwa right svikai pa 150 timboonesana svikai pa 150 madzimai timboonesana munombozooneregwawo munombooneregwa haiya musi wamuchatidigwa kurohwa muchazviona kuti pamuromo pamunoita imi madzimai ka orit aka zviri kufamba bho pamuromo pamunoita madzimai muchabhugumugwa kurohwa cheko ndopamuchaziva kuti Jesu idombo ndopamunoziva kuti Jesu idombo ndati zvangu makuseni ndiri makuseni anaya pane mumwe munhu ari kunditumira vhidhiyo ndiri kuona vhidhiyo iya pana mai vari kuzhaka murume wavo pashi zvakaoma vari kuzhaka murume wavo ende murume arohwa vachioneregwa nevanhu vangachira mapikicha pavanogara mumazimba kuSouth Africa uko vachiti pakati mune murume uda kuoneregwa iwewe nditukira mai vangu zvinhu zvemburugwa onzi mbama uda kuoneregwa payadhi yese iwewe payadhi yese ndione uda kungotaura uchingooneregwa uri 1 vodzoka vonzi vogamiwa mbama munasa mumbama wapindi oenda patepu vochera mvura vodigwa mvura inotonhora baba vaya vorokwa vanhu vachitora apa vanhu vemuno masaskwa vachiti ngarohwe murume uyu murova istereki ngasapinda kwanzi baba mangu usapinde nhasi haupindi mumba imomo baba vangu vakapfeka chibhokisa shoti guys vakapfeka chibhokisa shoti vachirohwa vari panze hanimaona varohwa kuti rapata nemukadzi yeye kwete zviya zvokurohwa zviya zvokuti baba havagoni kudzosera zviya zvokurohwa zvokuti baba vaka vatotya mutemo unoprotekta vakadzi muno muSA saka baba vadei vasimuka chero varivo vanga vachirohwa tichiona paya hanimaona dei varova mukadzi uyu izvozvi dei vavharigwa baba dei vavharigwa ende yatsona timai avanooneregwa ruya rwanga ruri kuoneregwa nevanhu chako kwanga uchita mai vaya vadi kunorovera murume wavomba kana kuri kuti vari kugwadziwa nemashoko avanotukwa nechimudzoi chavo chiya everyday vachitukwa vadi kunomurovera mumba kowai kurovera pashi pakaungana vanhu veyadhi yese iri panze maloja ose ari panze kudai vachitora mavhidhiyo maloja kana abata hapana baba vachirohwa munosimba rakadarika nevarumeni haimi ndambokubvunza izvangu maitanisha kana iri revenge kusiri kuonerwa ka unorovera munhu mumba hapana revenge paya maziso evanhu revenge chaiyo ka zvavadira mvura devasitamira apinda mumba akavata vo revenge ndo inonzi revenge iyoyo ndo inonzi revenge rudo unovaziva mai vaya iwe kwai hamusi kuvaziva baba vaya iwe unovaziva baba vaya kati wakangoonawo pavhidhi apa maziso evanhu aya zvandokudzai zvakafanana nekamera idzi ukakanganisa kushandisa kamera yebhatani iri vanhu vanooneregwa uchiburisa mapati ako uchishama uchidi pakamera apa kana wakuzoyo ikamera maziso evanhu aya kuoneregwa kuya mavhela suri right ruonererwo chaiko mai vai vanoda rumamiso chaiko kwakakwana ndogwanga vachida nokuti dei vanga iri revenge yechokwadi
guys ngataure chokwadi denga iri revenge yekuti vari kurevenge kuti vanoshungudzwa nemurume uya baba vai vanonzi kwanzi chidhakwa kungochitaimira kachaamba kana chaamumba woyatso kuchikiya chakavata zvokuti achisumuka achimuki wodora tora mvura ya uchidira ko wai vasitaimira munhu ari pashi apa munhu akapfeka boxer short vachirova murume wavo mangwana vachamuka murume azama kumuka akazama kuita step kudai achifamba kuti ainde mumba kudai akainemba mawa akadzokera kaya haupindi mumba amai kana muchiona vhidhiyo muchizoiona maonerego asina kana nebasa paya muchenjere kuzonyatsa kukiwa manje vanhu vasingasaoni muchatozonyatso hamuna simba rakafanana nevarume guys. We say no to GBV ndizvo manyawaya munombozati varume vakubata yaya mukuonererwa chematsenga nzungu ichi shaya dzoputana idzi ukarohwa chematsenga nzungu baba yaya vangurizati mutemo inoprotecta vanhu vemunomu vakadzi baba yaya vangoona kuti ndikatodzosera pana pandivata kuchitokisi ende dei vadzosera zvechokwadi dei vangodzosera zvechokwadi baba vayaka vakadei vavata kumasauzi. It's wrong guys. Ini ndauya kuzomiririra varume nhasi ndichiti muri kuabhisa varume mudzimba ende varume vanonyara kutaura kuti tiri kuabhiswa vanonyara kutaura varume tiri kuabhisa but imi vakadzi imi mabi angu imimi ndimi vamaabusers vakuru mudzimba umu zvipembe mukati umu drama ramuna rosoka hazvitombonidhe kubvunza mai vaya rudo zvatatoona itsina kune zvoti hautombonidhe kubvunza zvatatoona zvega zvezviya mai vaide vanga vane side chaichera nda kutauraka ndati vanga vachizvitira mumba the fact yekuti vazvitira panze zvavanga vachita zveshe zvaka zvototaridza kuti vanga vachida kuoneregwa hanimoona zvavanga vachita zvita vanga vaida kuoneregwa kune zvimwe zvisingatombonidhi kuti hanzitoda kunzwa side tikozodini the side we saw it musi we saw the side on the live. Varume guys havagoni kubuda vachitaura kuti tarohwa tikurohwa nevakadzi kumba because vanosekwa handimaona vanosekwa kunze kunganzi nemurume shaukurohwa nemukadzi woku vanosekwa kubhawa uku handimaona vanosekwa kumabhawa saka vanonyarara but chokwadi chipo choti kune vamwe vakadzi vanoabhisa varume kune varume vanoabhisa vakadzi vakawandisa asiwo vakadzi variko vanoabhisa varume senge mai vaya ndo vanotore narcissistic behavior mai vaya kurova murume pamberi pekamera kurova murume ende vangochitsara munharo kutoramba achizodzokera tora mvura nebhaketi vachidira munhu kuti mambama zvimambama zvachona ndambofane shungu ndikati murume yade asumuka nyatso kuti wani chamatsenga nzungu cheko vanoti game uku nokuti kuonererwa kuya tinopusha varume kuti vatirove tinda unoripota tinopusha varume ava kuti vatirove kutinde kunoripota mona zvavanga vachirohwa vachita vanga vachitsikwa mamaona mai vaya vanonererwa chaiko vanga vachitsika munhu akati pasachisa gumbo ravo vachitsika kudai vachitsika kodei vatsika apa munobloka tsinga obva afa dei vanga vatsikwa apa zvavanga vachitsika munhu akavata pasi murume wavo vomutsika mangwana vanenge vachivata nemurume vachikwirana nemurume vachita lulalula vava vachirova murume nhasi kudaro imika madzimaika zvokwadi loisi shuwa zvimwe zvinhu ngatitsiuranei tiri toga madzimai tinozviziva kuti varume vanotishungurudza mudzimba umu tinoziva kuti tiri varume tinosangana nezvakawanda kasi kune kumwe kuti unotoona kuti aya maziso evanhu utoona kuti maziso evanhu aya no to domestic violence uri right Gertrude nokuti haina basa kuti yaichigwadi imimika munotokai varume ngavarohwe mune vana vakomana antika mune vana vakomana mangwana vane venyu vakomana vakarohwa nevakadzi vavo munoti chii mwana wako dzorafondimajezemo vana vako tikuzo zvikubuda neushoko nomunhu mwana wako arohwa nemukadzi wake mangwana mukomana iwe toya pana patoti ngaarohwe stereki unohwa sei mune vana vakomana ini mune vana vakomana munozokudzirire kuti vakaona ndakashamisika kadzasvika ngavarohwe mai vaya ngavarohwe ndati mukazorohwa mangwana vana venyu vakarohwa nevakadzi vavo mangwana vasikana tikati akauya tikati regai arohwe munohwa sei how are you going to feel munohwa sei hi babes munohwa sei kuonererwa kwakadaro kuonererwa
mai vaya kuoneregwa chako chaiko kuita kuoneregwa mai vaya dei varohwa chibhakera 1 chematsanganzungu vanyazodzikama because iye ndo kuonekwa kwatisingadi handimaona bye babes. Have a safe trip. You too. Andimaona saka that is wrong guys, that is wrong. Semadzimai ngatitsiura neidzimwe nguva handimaona mumba umu tinenge tiri zvipembe mumba hamuna rugare. Munoziva kuti vamwe varume venyu vanotopreferya kuti rega ndiende kubhawa ndinoenda kumba kwaedza nokuti ndiwane mai vavata because akasvika kwakasvinura kuita kunge munovarova varume ava. Dzimwe nguva ndime munodzinga moga varume venyu kuti vainde kunhingikiri kumabhawa uku mozive muchitema kuti murume ari kuenda kumabhawa everyday. Video muhlobo vanhu yandaona iyashu ndanyara zvisingaiti. Mai vaide vangade kana muchivaza mubva vatega vauye panzvimbo ndimai vakuru but vanoda kuraigwa havana hunhu vanoda kuraigwa mai vaya ndimai vakuru ndavaona si imbovade kana mukavaziva please ndiunzireiwo namba yavo ndimbovafonera vauye pano. Saka kana zvavari mai vakuru vakadaro vachiita example ipi kuvana vavo vana vachiona baba vachirohwa kudaro kurohwa pazvibaba kurohwa kudaro kana nemiwo guys apa murume wavo vari kurova it's not kuti vari kurova mheno kwaende zvemajaratini kulocation. That does not make it right Sandra, that does not make it right kuti kulocation kana kuti ndekupi andowana chero kumadhodho zvinotoitwa zviya zvaiziyasa kuti zvimwe zvirekodwa. That does not make it right guys. Let's stop this gender based violence. Tichirova varume tichitemba tukwai mutemo unosapota isusu andowana kana motoitigwa magirlfriend tocomplaina baba avo muri kuona mudharava mamusina vaona manga vachitofamba andowana kana tohurigwa tocomplainazve kuti nokuti vana dhumebi mauraya anenge anopa peace handimaona vana dhumebi vanotichacapitaliza nemaweakness edu guys. Saka kuti varume ava nemakuhwa pavanenge vanoenda kumagirlfriends vanenge vachitinyeya vachitaura kuti mukadzi wangu kupopota endei number 1 chipembe chaicho kune zviudzwa dhumebi. Aiwa taira I'm defending varume today because varume havana voice. Varume havana voice. Ndatitaira ndafeli dei vakanga vakapishwa nemurume vairovera murume wavo mumba. Urunza pane point yangu vairovera murume kuti we don't need to hear both sides of the story. Zvatatoona pavideo it's enough for us to judge. Tatoona pavideo ndati kana mai murume handisi kuramba kuti anogona kuvachinisa mai vavai mukunzwisisa ndati ndaramba zvavaita zvokurovera mai baba vavai pazhe nyika yese ichiona vachitoka murume achitoka mavideo vachioneregwa ndozvandataura ini kuoneregwa nemasei evanhu vemujaradha kuya kuoneregwa nemanext door kuya dei vanga vachidanyatso revenge cheko vachikosa nemurume waya vaitemira ari mumba voyatsopedza masports munhu ari mumba chidya kwakachiya but the fact yekuti vaitira panze kamera ichitogwa vachioneregwa panze maziso evanhu aya kuoneregwa kuya ndokuonerwa kwamunoita vanhukadzi. There's no justification chokwadi uri right zvako iwewe for GBV no matter what. Mogara kuma first world countries iwewe tara roda fail you should know this. But simply because tonight chikumirira everyday vanhukadzi hazvina kuti varume vaabhiswi mudzimba hazvirevi kuti varume vaabhiswi mudzimba. The fact kuti imimi ndimi munogona kubuda out muchichema muchidini handimona tomira nemi hazvirevi kuti hakuna varume vari kuabhiswa mudzimba umu vakazara varume vari kuabhiswa mudzimba vanonyara hanzi zvadati kumajarati kunopa vanhu manyemwe aya sandi then kana ndichida kurevenge chacho ndinomugadzira saizi inokwana mudheni kuoneregwa kwekwa that was abuse at its highest level and we don't expect to hear vanhu vari kuti kwanzi tisadisefende murume muri kuma first world countries you knowing mitemo yakadai zvoshuwa varume havagoni kubuda vachitaura kuti amangoti bosi wangu sorry nhasi hatikuita zvabhosi tikuita zvepasocial media ndini bosi nhasi vamangoti mukarohwa namai mangoti mungauya kutaura kudhari kuti ndarohwa no handikwanisi ko mungaenda here kubasa ivi kunoziva dzimwe boys dzenyu kuti ndakarohwa madeko. Thank you handi mazviona mazviona hatisi kuramba kuti tuirwa mai kwakaoma hatisi kuramba musada kujustify zvisina basa guys handika hatina kuti murume yaisi 100% muri kunzwa and hatisi kuramba kuti murume aitukira mai vake ndati the way yavaita nayo panze pakazara vanhu vanese achiona ndo zviri wrong munhu kana wanoita taira unobva wai kurova murume pazhe vanhu vachiona vadi kungobva vadi kututa bhegi ravo voenda musajustify zvisina basa imi guys
kana waneta haugari nemunhu anokutukira mai vako every day unotakura bhegi rako woenda. Imi munoda kuti titiudzane zvinhu zvisina nebasa rese here? Kana uchigara neabuser inokutuka everyday mai vako, wai kugara nayo? Wai kugara nayo? Kwai the reason wazanga achioneregwa nemaziso epajaradha evanhu vanga vakazara muyadhi. Doji maziso ayanga akazara chitikwanzi kwai nevakadzi vaya mushaye manext door vanhu vemuno vari kudza murume mukadzi kuti mushaye kuti rova murume ivo vanga vachitora makamera vadi kurova varume panze zvarekodwa. Vadi kurova panze neboxer shot for that matter guys. Apa murume wako ngataure chokwadi guys, zvimwe zvinhu hativhumei kutsiurana. Murume akapfeka boxer shot yekuti uchidhonza kudai so inobuda sturu zose roenda pashe. Ndiye vari kuroka vachimudira mvura chiti bambamba pwa vachimudira mvura panze. Mai Natali chero mukadzi achirohwa yatiri kutaura handi munoripota kupolisi here unobvaka nai kanga ndiko tichaura tivhai unogarira munhu anokurova ko wai kuzomirira kuti umurove pashe pane vanhu chero dei anga chilese anorohwa everyday mukadzi yayo handi mumba machadi kumirira papinda machachakadzoka chimurume cha adi kupindira mumba uyatsomukiya. Yeah, so that's not our problem. Aiwa nditaira wakafera apa handibvumirani newe indati mai vanhu vari kuoneregwa mai vaya ende video inovasungisa. The video manje inovasungisa. Hakuna chino justify gender based violence guys, tisanyeperani. Mai vaya kana vachitukwa everyday vanokwanisa kunoreportawo kutukwa ikoko unokwanisa kunoreporta because gender based violence. Handiti vanokwanisa kunoreporta mai vaya kuti ndotukwa nemurume uyu everyday mutemo ukatopindira kana vozotsatiswa voya pana pachichema hanza wanawo mukana pano chirume cheche chero mubava wani mukana. Imimi saka muri kuda kuzviudza kuti murume uyu anga asagoni kuvarova mai vaya, ndozvamuda kuzviudza kuti murume uyu anga asagoni kuvarova mai vaya kana kuti atoona kuti ndinovharirwa, Tiara Edwards vanhu vekuno havabati mai mwana, vanhu vekuno they don't get involved. Ndosaka uchigona kungourawo murodhi apa usina kana mhosva yawaita havabati zvokuti kwanzi dei anga ari murume aripo vanhu vaibata vanhu vemuno havabati fight. Vanoda ndewe anomaona varume vari kuuraiwa nevakadzi mumba umu kana vaurura ivo varume vatoya pana patitanga kuti kwai ngatichagei chasi chetatu musoro teme patimba munoya muchiripota kwatiri twai tikurohwa hatitsvagi chetatu musoro teme tinongoya tichipisa varume everyday pano. Ngativei fair sometimes once in a blue moon tinongoda I know kuti tiri mabiya muri mabiya angu tinomira chese but pamwe pacho daka tinoti tiudza nechokwadi pamunouya pana pamuchitaura imimi atitomboverify totongoti waroverei munhu totongomhanya kuti tiri kunobhomba munhu but imimi panouya murume akarohwa pana panzi tangai manohwa rimwe side rei. Saka murume yatanga kuita kwanhasi naitashamiswa murume yatanga kuita kwanhasi wakazvitarisa atanga kuita kwanhasi murume ya chizo chidhakwa anodi kuchibata everyday pacho chakadhakwa mumba uchirova murume yachitori chidhakwa everyday chiya haana kutanga kuita kwanhasi mune utsinye mese muri kukuzirira mukadzi yaya akachira muri mune utsinye dei vana venyu varikomana vakarohwa nevakadzi sezviya mungoedza kunzwisisa zvatiri kutaura. Dei vana venyu vakomana vamborohwa nevakadzi vavo zvekuti dhu mugozvifainda out noti havambokudzi kuti mama ndiri kurohwa nemukadzi havambokudzi muchazvinzwa nerimwe gore kwaita vhidhiyo yatenderera kuti mwana wangu aizvakati wakawa nemukadzi wake uyu mugozoya muye pano muchitaura zvamukutaura izvi kana kuti vari baba vako vachirohwa namai vako muye muchizvitaura izvi. That was wrong guys. Mirai ndikuudzei kana uchigara nemurume abuser asingade antika murume kuti anokutuka everyday kutukira mai vako zvinyadzi achidini achikurova antika we always tell you here, we are always advocating here kuti please live uchiri mupenyu naidu maybe buda uchiri mupenyu uyende tinogara tichitaura everyday buda. Why are you staying nemunhu anokutukira mai vako everyday zvinyadzi uchishingirira uri kushingirira chii? Hanzi I have a friend akauraiwa nemurume hatizvirambi zviriko tashamiswa chaizvo handiona but vari komfuta vari kuraiwa nevakadzi handimaona. Why are you still staying muripo imimi muri kudefenda pano ndatokuonai muri kurohwa nevarume daily imimi muri kutukwa nevarume daily why muchiripo varume avo
ndatokuona ndatopedza nemi. Why muchiri pavarume venyu ari kutuka nokuti madefendera muri kuitaka ndiye vanhu vanorohwa. Sei muchiri pavarume venyu ava nanhasi unogarira nemunhu anenge achikutukira mai vako zvemubhurugwa everyday? Unogarira chine murume anokutukira mai vako zvemubhurugwa everyday? Why muripo? Madefendera amaitaka ndiye vanhu vari kurohwa. Murugarire muri kuitei? Muchabuda muri mabody bag. Murume uri kunati it's useless. Murume is useless. Woramba wakagara naye woda kuzomurova pamberi pevanhu. Imika guys, zvimwe zvinhu ngatishandisei brain, hatisangoitiswa ine vanhu vepasocial media. Ipai wallet video arione. Ipai wallet video guys arione. Unogara nemu everyday murume anokushungudza unorova wakuzotamira 100 ndauda murova nhasi pamberi pevanhu pashe. Murume anokurova everyday. Imi imika imi takagara kuti timirire kuti tigozovarova. Saka muchingorokwa hei muchimirira 1 kuti muchazovarova. Mene zviko zviyaurirai tokogandiwa iwe. Guys, vakadzi ndadzoka zvakare ndiri kuti kana une murume wako gindagoriya rinorova everyday richikutukira mai yako zvinyadzi everyday, hane muri kunzwa, siyai gindagoriya iri mubude muinde tizai neupenyu hwenyu. Nokuti kana achigona kuudza mai vako asina respect yekuudza mai vako zvinhu zvemubhurugwa, kureva kuti clearly hana respect newe, hana respect even namai vako. Handiona iwe ukamutukira mai vake chemubhurugwa unorohwa. Inema here unorohwa, asi ari kutukira mai vako zvemubhurugwa. Toramba tichingoti hanzi garai garako, tinoti ita decision yako, asi kana wakuzorova bheki tokubvunza saka wakagarire, tokubvunza saka wakagarire. Kana iri tsamba rafuta kamukono ketsamba rafuta kasiye kamukono ketsamba rafuta kasiye, buda urove paso yendi. Chindiudzai muri kukuzirira inyu twai mai vari right. Kodei vanga zvangu achitsika murume musoro, kodei vatsika paura papaipi inobuda nemweya inofamba nemweya, yobva yaningirira, obva wabloka, obva vafira ipo paya. Mamuchazvitaura here izvi? Vakuenda kujeri kuti chokwadi regai varohwe mai vachinda yenyu kujere, munopiwa life in prison yenyu asi magoni. Mamuchazvitaura here? Arohwa zvako naye hani madhakiro angakaita murume uya yatara chokwadi, madhakiro angakaita murume uya marwero angachita murume yatanga kudhakwa naseri uya antoritori gemu rake rekuti anodhakwa saizvozvo, anodhakwa chimboko. Saka pese panodhakwa uya mumba kadhakwa kadaro vanodi kumurovera mumba. Wai kuzomurovera pashi pamberi pevanhu vachirekota mavhidhiyo kuti shoresa nemasasko zvavaita zviya, kuti shoresa right now inototrenda vhidhiyo yaitotrenda kuti shoresa nemasasko paya kunzi mazimba hona uchirohwa panze. Ivo varume vavakadzi vangachitora mavhidhiyo yavadi kutora kurova varume vavo mavhidhiyo atogota maona moti havanetsani mudzimba dzavo. Hakuna vanhu vasinganetsani mudzimba guys, hakuna perfect relationship yekuti hamutukani at some point mudzimba. Munotukana chero chikaita sei? Hani muri kunzwa? Vanhu munototukana chero chikaita sei? Munototukana mumba imomo mugopedza vhiki musingataudzani mugodini. Handi muri kunzwa? But handizobate murume panze orova murume pashe, kurova kudira mamba mangori kurova mwana wako wapedza chero mwana wako wambomurova uchidaro woti mabhaketi emvura uchidira vanhu vese vachiti mushaye uchiona rigwere vanhu vemuno. Kana anga ataka kuroverwa mumba mimuri vaizvizviri zodzokera neimba vanorovera mba, kowai kuzoti nyika ise ione. That's a disgraced woman who thank you mimbai kuti nyadzisa izvo zvitumva chingonongirwa chingosiko varume vedu tichindovaridzisa kunze vanorohwa nevakadzi ava. Aiwawo vakadzi kunze vanorohwa varume zvinenge zvakutaugwa. Chero atizira pashe ndomuzvuzadzokera naye mumba ndomurovera mba ndovhara dhoo nyanza kumukiya mumbazve kana mati munhu ngaakiwe. Hanzi mwari kuti kwaive skiti, hakuna skiti yakadaro, hakuna skiti yakadaro, hakuna skiti. Ndichaiposta kugrupu, ndichaiposta kugrupu redu rediaries muione. Kugrupu togona kuposta izvo zvazvina basa, hatikwanisi kuposta papage chete. Kurohwa nebhaketi ende mai vaya ndavafira neshungu, dei vanga vari padhuze ndavazvuzvurudza ende ndavafira neshungu mai vaya kuti vanoitei baba avashuwa. Benzi ramai chaiko chaiko, benzi ramai. Vana vebenzi havana mufaro, vana vamai vaya munhu mukuru vachiona baba vachizvizokudai moti nhasi vanenge vachinyadziswa even kuchikoro kana pai vanenge vachisekwa. Vhidhiyo yakutondakaiya
kwai kunondoda kumubhura kudarika izvozvo vari meimbwa. Precious kana wati akoda kumubhura unogomubhura chingomurega aende zvi. Chingomurega aende. Usabhure munobhura pakaipa munhu akafa. Chimurega abuda aende kana tiwe chibuda uindi. Amen, unongojoina group. Amen, you just go and join the group. Unongosenda request igroup saka unongosenda request yako opinda group. Hakuna musikiti yakadaro kwakuri kutorohwa cheko chaiko. Zvakaitikira mumba Terezia tingati tati havasi kuoneregwa. Ini ndashora nyaya yekuzvitira panze vanhu vese vachiona. Ndopandanyazoti iku ndokunonzi kuoneregwa uku. Uku ndokunonzi kuoneregwa. Dei vazviba kana ungoida kubhura munhu wako iri revenge. Dei vaita varova revenge mudheni. Dei varova revenge munhikiri mudheni. Kwete kurova revenge payadhi vanhu vese vachitora mavhidhiyo. Apa vava vakapfeka chibhokisa mangwana chibhokisa chechinenge chidhonzoka chichidi turusi chibuda pashe mangwana uzobuda uti murume wangu yati yose yaona drama uzobuda uchi kwai murume wangu imika group unongojoina sevajenda nta magroup ese ndamainetari kungonosenda request yako to join the group. Vakazvambaridzwa baba vaya maita tenda vakarohwa baba vaya zvokuti kwavari ndofunga vanitori mavhindivhuva especially mamba maip haya maclep haya makaiona ile video. Zvakaoma. Ha? Hanzi gamba ndorara kuchiri. Iri kuenda Zimbabwe namukutiri ndana vanhu vanozotora TV oya nguwai uri kutasira svika nguwai. Zvakaoma vedu ve. Kurova munhu asingadzoseri guys, usarove munhu asingadzoseri one. Kutuka munhu asingakudzoseri asingakutuki back, usatuke munhu asingakutuki back. Ingachira pasocial media munozviona one guys. Animaona munozviona one. Usatuke munhu asingakumunhu ukatuka munhu akakunyararira unopesa kuti abenzi ndiwe. Mungotuka munhu asingakupinduri unopesa wave stupid ndiwe. Munhu akakunyararira iwe ungopota uri one. Ndichirega ndikande kugroup video kundai. Rega ndikande kugroup video. Mepo dzinenge dzokudana dzekuda kufa guys dzekuti uraye munhu inde kujeri. Animaona mepo dzinenge dzokudana kune dzimwe mepo antimazviona dzinokuzvuzvurudza guys. Dzinokuzvuzvurudza kuti upinde muzvinhu zvisina kumira zvakanaka usara wakuchema uri one apa wangochoneregwa nevanhu. Kuneta baba. Kuneta baba. Kune mepo dzinozvuzvurudza munhu dzinokutuma kuti uoneregwe ka unosara wati boy wow one. Vanhu vese kuti atouraye munhu ko atouraye munhu ko ngainde kujeri asangobengwa achiti mushai. Mushai. Amen, unongoenda kugroup iroro zvakagroup rakanzi SIS MELLY Diaries group. Unoisa request yekujoina tichaku approve upinda mugroup chete. Nai Gertrude ndatindi zvatataura kuti vakadzi don't normalize kurohwa. Hanzi kwesi vakadzi tinongorohwa sei? Why are you normalizing kurohwa Nai Gertrude? Why are you normalizing kurohwa? Ungatobhuya pano tukanzi kwesi tinorohwa every day. What's that my sister? Zvinorevei? Zvinorevei kunomarize kurohwa? Kutanzi tinorohwa every day. Ndosaka tichitaura every day tichipengera varume pano Gertrude tichitaura kuti budai pamunorohwa tizai neupenyu hwenyu. Tinotaura kudaro wani tizai neupenyu hwenyu pamunorohwa. Saka wagarira chii paunorohwa? Why are you still there? Pauri kupondiwa ukabuda uri mubody hamuna kuiona video yoyo andakaikuitira live kune mukadzi musikana wekuurayiwa nemurume wake kuMiddelburg. Handina kuenda Middelburg muchiona imi ndikanogezesa chituna chiya chasara chakabatirira apa chete apa chachekwa nemurume. Hamuna kuchiona chividhio imi muruchikuka kuro dai mwana kuhurigwa nekurohwa zvinhu tu zvakatosiyana. Mufunge kuhurigwa nekurohwa zvinhu tu zvakatosiyana. Unofa aiwa kudyiswa havana nokuti dai vanga vakadyiswa havaimbozotuka mai andikwai mai vatukwaindotukirwa zvinhu zvangu zvamai vangu zvemburukwa. Saka havaimbotukwa kadai vakadyiswa baba vaya munhu akadyiswa anotuka here unongochingori chidzoi. Ende mupedzerana magame enyumba magaisi. Ende mutaura namumba musati nyaya dzeku-South Africa kunoku kuti afaiti yakadaro pavanhu zvibhokisa zvichidonha zvichidini mangwana uzomuka uchiti kwai baba anhingi varerutsa kudaro. Ndashora hangu video yandashora. Ndashora ndoya ndichimira nevakadzi evhutai mozvisabatira ndasina yatsotikana. Vakadzi munoonerekwa chaiko dzimwe nguva. Handina kuti murohwa ini ndati musarove zvaitwa namai vaye zvokurovera pashi zvekuoneregwa nevanhu nemaziso evanhu.
That's what I'm saying. Pamunorohwa tizai noupenyu hwenyu guys. Kurohwa tizai nokuti unofa. Ndio zvacho ndikutaura kagetu kuti mangwana anofuma chiwirirana. Handi asi mai vanyadzisa murume wavo vanga vachimurova pashi vachidini saka tosekwa kane masasko muno. Mangwana anofuma chiwirirana nhasi izvo zvava kutowirirana. Handi vakarohwa zuro mababa aya. Nhasi izvo zvava kutowirirana. Nhasi chai vava kutowirirana. Asi zuro vakakurugwa bhurugwa pavanhu. Hai mai vandishota mani. Zvisingaiti. Vanoshota vandishota mai vese sajavha chaiye vandishota sagava. Ava vandishota mashotera anditwa na gava so ndio mashoterwa anditwa na mai vaya mufunge. Nyaya yacho ichiwo chinongoigava chinenge chingovhaira nehembe. Kuza kanyika kedu ketipoti akakangoma ako. Kwa hembe yandakapfeka iyi ndeye 10,000. Muri kuona hembe yandakapfeka iyi ndeye 10,000. Nini so watch yandakapfeka iyi hauna ma. Murume womunhu ari kudaro pasocial media. Yes, ma'am. 36-year-old toddler. Kwan? Young Magon. All right, again, good to me. Margot. My baby, I'm jumping. My family. All right, again, good to me. To top down Pologon. What is okay? 36-year-old toddler. Kwai bashira ndakapfeka iri muri kuona ndere 10,000. Saka measure yemari kuna gava iri pahembe mai. Measure yekuti ndine mari yagava iri pahembe. Ndo panoti hanzi ndine mari gava. Guys, hanzi I am inspiring something. Gava rinotora dambudziko chairo gava guys. Ininika murume uyo anonzi gava sokusara tichitomukuzirira tichinda kumapechi tichinomuomberera ka. Zvokwadi tinomupa manyemwe manyawi chako murume uya. Hakana chakanoti ichi ndo changu chinge chingori nehembe dzate chingovharirwa. Pamwe chodopumwa masvutu chopfeka chonodzosera kumashopu. Tichagoziva ichi chakangopfeka mazisiketi waya. Kwati teki namutarisa no employer vanhu. Arikupa vanhu arikuisa ufu sadza pamatebhuru evanhu. Java unei, what do you have gava? What do you have? Kunze kwemasvutu ako iwaya unenge uchingonoisa zvimastika uchingotirevera nhema chingodi kwai daravhunesi wakabvisiswa bhutsu kuuya apo tuku. Tukuenda kuJoburg kundaimedza. Kwai wakabvisiswa bhutsu. Idiot zvaro taira. Java uyaya. Unoona vari makuru vari mukomesa chino chimukuzirira maoko chi. Guys, tsiurai varume venyu kudzimba uko. Tsiurai varume venyu. Una vakazara pana Java varume venyu kwa Java ndizvo. Java kudai $20. Vakasika kuda. Nero zibhutsu rinenge rakapfekwa richinzwa zibhutsu remari vachoisi hauna kana zibhutsu riya richina 10,000 rinenge wakapfeka riya hazvina ningotenga hangu small street ye300 inenge yakatofita ichitoonekera. Hanzi murume arikutora yakaroora here. Yakaroora. Java ibenzi uyu. Java benzi chechero nemakoko benzi. Izvo zvokuti tichimusekera chichikwa ibenzi ndo zvinopa manyemwe. Java uya. Ende kuda kushandisa zita reZANU PF kuda kushandisa remusangano pese. Fen. Waisa. Zuva everyday. Musangano zvika. Iwewe ndiwe wazonyanya kuziva secrets dzemusangano iwe gava iwe kudarika varimo. Kungoda kushandisa kufundisira vanhu nezita remusangano. Kuda kungovhundisira vanhu nezita remusangano gava. It's high time tichimbokumbira kutaura napresident tivaudze kuti kune vanhu vari kutambasa kushandisa zita remusangano kuintimidata nekuthreatena vanhu. Tivaudze umbovharigwa umbonoita 3 months uri kuchikurubi uwe kwazvo. Iwe source of income yako neiwanepi vamutarisi totoziva kuti vaitomboshanda muspa. Takatombowa kuti vakatomboshanda muspa vakadii. Iwe Java wakamboshandepi? Iwe gava wakamboshanda kupi? Wakamboitawo basa kwakambomukawo uchinda kubasa kunoshanda one day tikakuona history yako take history yemari yako yakabvepi?
Where did you get your money from? Where did you get your money from? Where did you get your money from? Mutariswa katombopeka kumashure Vespa. Une track record akambotangira apa. Iwe yako mari unoti mari wakaiwana kupi? Hausikubira nyika iwe. Iwe ndiwo kubira nyika iwe gava iwe. Ndiwo munhu ari kubira nyika iye yushu. Mari yacho niyo nyika imbotudzeyo. Akamboshanda nepi munhu? Akamboshanda nepi? Kuva nomuziva tiudzeyo. Akamboshanda kupi? Kuti munoti wakamboshanda kulobheusi kuchingwa. Wakamboshanda nepi? Musuno takaona nyoka yaifita. Naimi ichi photoshoot here yatakaona yayi. Photoshop here yatakaona. Photoshop here pa ichifida nyoka pa. Photoshop here yatakaona achifida nyoka mu kitchen mumba. Kwa achipa gonzo. Tosekera zvinhu zvakadaro tichingosekera mapenzi. Saka naye Alice mari yokukandirwa kuchechi ndiyo yaungabva watenga bhachi $10,000. Chechi yacho yakakura zvakadi ine vanhu vangani? Chechi yacho intoni zvei ine vanhu vangani kuti ingabva yafanda lifestyle yaanoite kuti nhasi ari kuZimbabwe mangwana adzokera kuAmerica nhasi ari kuZimbabwe mangwana ari kuDubai. Kune uchibviswa chii? Saka kana family yemukadzi iriyo ine mari, saka family yemukadzi inomupa mari. Imi guys musabvuma kungoitiswa imi. Musabvuma kuitiswa. Family yemukadzi saka ndiyo inomupa mari kuti chiinda kuZimbabwe nhasi mangwana kugodzoka kuenda. Iyo family yemukadzi makamboona ichikwira ndege up and down. Musabvuma musambobvume zvimwe zvisina basa imi. Ndobva yatomupa family yemukadzi chinotengako bhachi $10,000. Mukadzi wake makambomuona akapfeka kana top ine $10,000. Makambomuona. Vopa mukosha kuchitengako sutu $10,000. Imika imi. Zvimwe zvinhu musabvuma kungoitiswa nesocial media. Munhu yaya ndiye munhu atobira nyika manje. Tokumbira kuti mumbomuinvestigata Java. Vakuru venyika Java ngaamboinvestigatiwa. Atiudza kuti mari yakanoiwana kupi. Nokuti it's rare. Kuti munhu unongoita zvaanoita zvaizvi asina kana business rekuti unonzi unoonekwa kudai kana kudini. Guys, dei wanga uri iwe ineni izvozvi soka watori netrack. Ndiye anoya kuzoudza vanhu pasocial media anzi iwe mutarisi be careful uri kutariswa. Who are you? Ndiwe ani iwe? Wakaudzwa nani iwe? Unoshanda kumaofisi iwayo. Hesi Florence zviri sei? Ndatoredza kurara Bruce leyo. Anoshanda epi naye? Ndiye akuuya kuzoudza kuti iwe mutarisi iwewe be very careful uri kutariswa. Iwe wakaudzwa nani? Unoshanda kumaofisi izvozvo. Wakaudzwa nani? Kuda kuchita munhu anoziva zvese munyika. Kuda kuti kuti ndiwe uri kurwa naZimbabwe. Haisi yako gava. Zimbabwe haisi yako, ndeyedu tose. Siyana nevanhu, siyana nevamtarisi ari kuemploya vanhu. Siyana nevamtarisi. It was a good bet enough zvamakatoita zvokutopisira munhu shop yake. Makuya nezvisipi zvotanzi waida kupuwa insurance, waida kuzoti ndiwe gava wakatuma vanhu kunopisa. Ndiwe taneta kungoramba tichingotambura. Kune zvimupavha zvakafanana nagava zvinenge zvichitabatsira kunoba upfumi hwenyika ko zvichisimagula zvichibuda nazvo kunze. Isi tichingotambura tiri kune dzimwe nyika mai mwana tichingombeya. Takutongonzwana tongombeya. Tichingombeya. Iva vachingoita madirachi zvinouya kuti ndakapfeka bhutsi yangu $10,000 iyi. Ungandidi ngenyi? Ndikakuti kopo. Ndochi apa mukadzi ndakazonyarira mukadzi wake mai mwana aita chiprofita chenhema ndakanyara vidiwe. Ari chiprofita chenhema muchechi. Kwanzi yesiyo mamu watoti mukadzi akati mai vangu wakafa kudhara ini. Ndakamunyarira kuita family yezvimakoni artist murume nemukadzi. Makoni artist zvese murume nemukadzi. Urina manje gava uyu kauyu akuita kuti vanhu vafambire nyaya dzake vachitsvage ende dzichawanikwa ende dzichabuda. Nokuti hakuna vanhu vanenge asina nyaya dzake. Akuita kuti vanhu vachadzifambira vachauya nadzo dzichabuda nyaya dzake achazonyara. Because this is not it. Ndo kakapisira mukati yomprofita wefeki avanhu guys ameno yenyu vanoti kwai prophet indai muno profit wamoga muchiligwa mari remaprofita enye enhema ezazara munyika medu umu efeki wogoga feki dzoga kaZimbabwe kane drama yemucheni guys zvakaoma
kanyika kedu kakaoma kane drama ine mandligwa mari uku kuZimbabwe uko nemaprofita efeka akazara munyika umu amunenge muchingosimudza iwe una kana mari yekutenga bhandi remurivo zvavo zvakaoma unoona mari yekutora chino nhasi ndaona upa kuri kuvhugwa uchecheswagi akomanaka zvinhu zvacho soka zvinhu zvacho zviri kuitika paZimbabwe apaka utonyatsokuna kuti mwari dei vachitibatsira munoti kuZimbabwe gaizika kunyika kwedu wakafira benzi kunyika kwedu ndosa kuchitika madhirama osaya wakafira benzi zvo chechi yeswagiwo yapindawo kwai kwakuitwa chechi yesaswagi saka ichatuma vanhu pressure vana kuchazara vana vachinde kokoko animona kuchazara vana vachinda kuchechi yeswagi uko nokuti kune uchinzi kwanzi uyai makapfeka zvinhu zveswagi kasi guys let's be honest haisi pressure here kutuma vanhu vachienda kuchechi uku nokuti hauna mari yekutenga zvinhu zvinodhura zveswagi saka wakutoita zvinhu zvemufurofoto zvemarobhari zvechii kunze kuti ukwanise kuwana mari kunotenga zvinhu zveswagi ndiuzewo haisi pressure here saka kutodiwi vanhu vakaita sesuku vasina swagi kodiwa veswagi kuchechi cheni yanga akapfeka vachitaura zveswagi ava cheni yaenda itsa saka inotodhura snika navo akapfeka mugumbo original snika nemudzimai wavo zvinotodhura iwewo hako pombi yadonha unenge unetomi saka udiwika kuchechi yeswagi saka udiwi muchechi yeswagika haisi pressure here yatinopa vana guys machechi enyu aya bedwe swagi hauna kuiona here chechi naiwe neti kwavhugwa chechi yeswagi kuharare kuri kuvhugwa amene kunonjiwa yataona kwai prophetess eni kwaina prophet aniwe hatizive swagi bedwe munhu akatiroya kuZimbabwe wakafa kwaichecheswagi ndoine maprofeta anozora ambi ndio vanotobleachawo sesu checheswagi zvanotiramba kuluka ka ungazonofita swagi wakasviba here uri mutematema unotofunga kuti uti angofunga kuharare uko maikuda muna kuona here flyer ndichakukandirai pagrupu ndichanokanda mugurupu muone pressure yakupinzwa ma2000 zvino ka vana baba venyu kane varume venyu vakuzononyenga ma2000 aya ma2000 anenge achibvuma achida mari yekunotenga snika kuti vapfeke swagi anyway machechi aya dei mwari vatibatsira haisana mbona zvakadaro indei kumachechi akare amunoziva guys kune machechi agare ariko kudhara Methodist Roma Dachi Savada FM Zayoja Assemblies of God Baptist indai ikoko zviri kunyuka izvika izvi amene henyu manews angana prophetess eni vacho akadai guys rakadai riri neu rakadai chechi yeswagi saka isati kwaniko kuchechi ina ndiri kuzobva ndada unoipinda musa inovhugwa ndada undako inotora vhidhiyo zvakaoma bedwe musatligwe mari kuZimbabwe kupurisi ndogorozokugara kukuudza everyday kunoti machechi nepasaidi kuti maprofiteri epasaidi kuti ng'anga nepasaidi dzenhema zvinhu kuita kukomberedzwana mai mwana kuita kukomberedzwana hauna panokunyira pokadai maprofiteri nemari pokadai ng'anga dzefeki dziripo pokadai chechi dzefeki dziripo undonyatsokuona kuti muchajoina satanism guys. Don't just follow everything. Don't just follow everything that you see on social media. You go press follow. Muchajoina satanism. Muchajoina satanism. Mastokozo ningwa kufila out of place kama ukafika ma original, ukafika izvo zvimwe small street. Ungantoona ningwa vanga kupazisa kutatisa pesa kuti ukafika machingjang, isu takafika malebo unopesera kufila out of place work. Hans video yawenda kaiona mai mtunza afika designer skin tight. Vano afuna kuteka designer skin tight. Iwa unanga design bag zvaro designer bag wana una. Unopinda mcheche swagi. Kana toona nechibag chekuna small street. Zvakaoma guys. Kaenda chidango chaka live ndichifamba asinda kuti zvangu tokata. Vamwe vambutaura onda nyara dzarese muno mota. Ndikutaura ndega pa live. Kwanza akadini mwana kurwara ndichakuplayera ichauya manheru ndizoenza kuplayera mwana uya mai vatotwa ingazvidzokere pamhepo nyika yese yeZimbabwe guys kuti bankuru vari kuroya saka
hai zvakaoma vane audio sino audio iri mufoni irori saka ndichakuplayera kana ndave kumba muzvigwire mai vaya vatoya nefaya kwaida kuti mwana hatisi kuvata saka nzi nyika ngazvidzokere banguru nyika yese pasi rose ngazvizive kuti banguru vari kutiroya navatete ende takutsvaga iko zvinezvi takuya pamhepo tichitaura kuti vedu wetu tokumbirawo munhu anobaya netsono vafe kwai tinokumbira munhu anobaya netsono vafe ndozvava kutaura saka pakaipa guys hanzi yes taira ndichauya taira vadafeni chichastarakomani tichidedza chizoti hatisi kudedza iwewe hamene munhu atikudeedzawo ndichauya time kana ndasvika kumba tave kumba tikumbofamba zvedu manheru peso 3 masters thank you ndena isa 3 masters kwanzi ochi vakaramba kuenda kwaprofeti chali ameno ya iyi ndo problem iripo yoyo chera kwai mshuwa muyadoro nenge chimwe muchechi imwe kafira kuti wapusa muchechi momo kunzi kumbofoga malaiti kunzi bata chero wabata ndakambokudza inyaya yakamboitika kugweru here guys kudhara muzama days aya kudhara dhara pepa paita masoja pane peteme yakambonitsa masoja kudhara ndikuna 2005 6 4 maybe somewhere there pakambonitsa masoja zvokuti masoja muzadani masoja akambotonga kuzimbabwe time handi musati waiti ukaona musoja achifamba apo musoja nekushata kumasoja vangosatori vanhu vatsvuka vangosatori vanhu vakanaka kumasoja vaitora mabhinya emasoja ekuti aingokuvhundusira ngunefesi kudai asati ataura newe kudai unotanga kubudisa zvinhu zvawakaba uchiunganidza boka usati wavhunzwa saka masoja aivhundusira vanhu ukoko vakambotonga stereki masoja ape ivo amasoja apera kudai aya mazuva anaya vakambotonga zvokuti tiri kuzimbabwe masoja aya ndo vaingonzi kwakati kwanetsa indai morova vanhu votoenda vonorova vanhu kwakati kwanetsa ndichachijasta thank you for 50 stars thank you ne 50 stars thank you konzi ndai morova vanhu pakati meite discipline order masoja ndo aizvita kudhara zvinhu zvangochinja uso masoja ndikafunga tikototangofanana namasoja nyika kedaka saka masoja aya ndobva adi nditodataura nyaya yewapusa masoja aya kwedu kugweruko kune bhawa rinonzi kwamupambadzire andimona mabhawa esvinasvinaya rinonzi kwamupambadzire riri padhuze nepamaraini pedu chebhawa iri but bhawa iri rinozara because rinopinda zvese mbavha maroi mahure zvese chii zvese vanhu vanongopinda imomo andimona right ndobva mwapinda muya mubhawa muya saka tenge towards yekuenda kumaelections time iyo hapana chakamboitika mubhawa kwakangonzi bhawa iri riri paupstairs so unokura masekuenda kuupstairs hapana chakamboitika mubhawa kwakangonzi yanga iri nguva yemaelections fambai muchirova vanhu kudhara mutime yemaelections kwairohwa vanhu anoziva usina chawaita wangorohwa ndobva masoja asvika mablack picture aya ndobva asvika ndobva apinda munhu kiri mubhawa muya maimwana zvikanzi right nemasoja vakatoya nezidom family ravo vakazara muzidom family iya zvikanzi right ndimi muri kukomblena kuti hanzi nyika haina mari muchitonakigwa henyu muri unomu muchiita pa6 muchiita henyu mumadira chizve muchinakigwa muchifara muri mubhawa muno muchimwanoro muchidini ndimi munenge muchiti kwanzi nyika haina mari saka zvaitozikavani masoja akapinda vanhu vaitiza andona apa vakangojumwa bhawa riri kumusoro iupstairs bhawa iri kuti uja vamwe vakajamba vakachoka mbabvu bhozi riri kumusoro saka vamwe vaijamba vaitiza masoja vakachoka mbabvu andimona nered bareta iroro red bareta iroro vapinda miyame yamasoja zvikanzi right dj vhara radio dj ndobva vharisa radio yaya system yaya zvikanzi right vakadzimira iku vakadzise ndobva vaisa one side zvikanzi varume mira iku varume ndobva vaiswa one side mese zvikanzi right iwe inde pane mukadzi uyu vaita kumechesewa mukati imomo mubhawa imomo hani muri kunzwa kwaingonongwa iwe indapo ndaimomirapo hakuna iramba katemiyo chinaino kusojera idzikama kuti riri kutonga vomirapo vari 2 iwe tomira neuyu apo mubhawa iwe mira neuyu apo vakamiriswa 2 vamwe vabva vashota vakaiswa murume oiswa 1 vakadzi vaiswa 2 hati mumabhawa vese vakadzani vakawanda kandichi voiswa 2 pamurume 1 hanzi ndaiziva nyaya iyo waiziva ka right zvikanzi right munhu wese chakutotsva takatarisa guys kwai makaita batai mukati imomo zvikanzi wabata inonzi wapusa chatotsva so takatarisa kwanzi vanhu vakambotanga kwapasina babaiwe mainhiya otokurura shetiwe otokurura bhurugwa mukadzi waripo pasayapuhwa babava otokururawo kwai vachiuchirira vachiroverera maoko haikona bhawa rese muchinzi mutambo ngautsve ivo masoja akagara zvapamusoro pematebho kudai achiona dhirama
imo muya mubhawa muya zvikanzi ya handi ndo zvamamafambira akamusiya kudzimba dzenyu muya vanhu vakaita wapusa mubhawa muya vakangomechaniswa 2 vamwe 3 vamwe mukadzi ukaita kwaiwo waita laki takupa 2 vakadzi because vakadzowandisa 2 shanda vose handimaona shanda vose guys yakatsviriridza yakadini vanhu vakaita mazuva vanhu vakaita siki vanhu vakaita edzi masoja soka vaitisa wapusa mubhawa hanzi I remember those nyaya yakanetsa zvakatsiridza vanhu vakapinda bhizi maimwana bhawa rakambota nguva rikaita kuti richabhuruka kusina achainda zvavo rinotola kuti uchiita mechanisiwa imo mukati momo soja rakambotonga vedu wei soja saka isi zvokuti muzonopinda machechi enyu munenge muchiitisa wapusa kumachechi uku ndozvatiri kuti isusu tarisai ichi machechi amunenge muchindai hanimaona tarisai machechi amunenge muchindai munonoitisa wapusa kuchechi uku handiti maona sezvakaita masoja pa6 apo nokuti ka unenge ngoba tivaingomechanisiwa mukati memeya unenge wangoenda uchitunda nomwandoro usvika womechanisiwa konzi kamani izvozvi apa hapana kana munhu akatakura kana makondomu hapana kana chii saka zvaitongo unenge uchitla kuurawa vanhu vakapinda bhizi vanhu vanafunga vhidhiyo remukomana yakadzitweka nemasoja mawariziva ka wanga asingandiwonika mubhawa because ndandisima mubhawa inyaya yakangoitika kanokuti padhuze nepataigara waizoshandai inini waindoonepi iwe John Foster handi ndai inyaya yakangoitika patogara waindonandirimo here mubhawa macho unopenga iwe senge swagi chechi aya senge swati chechi meno imboendai kuchechi kuswagi kukuzotudza zviriko chandozanichoita manje pane patove nedhirama rinenge ratotanga kutodai zvacho ameno saka guys ndokubada time handika ndokubada time asi musarove varume venyu please don't hit your husbands there at home please kana musarovera varume venyu vanhu pashi vachiona muchioneregwa nemaziso munouraya vanhu and no to gender based violence naika live proudly sponsored by mujoine mapolisi handi muri kuona mujoine mapolisi kufa kuriko handika guys ndokubada time bye bye